Ini ndinodawo kureurura kuromba kwandiparira nekuda mari. Ndiri mukadzi ane makore 36 ekubereka. In 2007 ndaiita zvekutengesa bhutsu dzandainotora kumoza. So I met up with this lady mubhazi and we started talking. Iyo aiita zvekuhodha mabhero. So mukutaura we exchanged my numbers, then as time goes on we became friends. So she introduced me kune kamwe kasekuru achiti ndiko kanomubatsira kuti zvake zvifai. So ndakapihwawo mafuta ekuzora nekamidzi kandakanzi ndonofana kunokaisa mupesi mangu ndichifamba nako pese pandiri for 1 month, then ndozodzoka. I did saizvozvo zvekuti zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvekuti in a time of 3 weeks ndanga ndave kutofamba nemota because ndanga ndava kunohodha after 2 days. Pakazopera mwedzi ndikadzokera kwasekuru vaya vakati ndipe mudzi uya pane mhiko dzandinoda kuita. To my surprise, pandakada kutora wanike mudzi uya wachinja kuita Rwaivhi. Ndakavhunduka sekuru vaya vakati haikona kutya nekuti ndiye mubatsiri wako uyu. There is no turning back or else votoita sacrifice yeropa revirgin. Ndakabva ndapererwa. Vakabva vandipa mhiko dzekuti handifanire kurara nemunhurume kwe2 years kana ndichidawo kuti zvinhu zvangu zvifambe. Ndakabvumirana nasekuru ndikatora Rwaivhi ruya ndikadzokera kumba. Zvinhu zvakatanga kuwedzera kufaya zvekuti ndanga ndave nevashandi vangu. So in 2009 ndakazotapirirwawo nemumwe muchinda ndobva ndakundikana kuzvibata tikarara tese. Amurombwa uyu unoparira mangwana veduwe. Mangwana acho ndakafuma kuona sekuru vaye vari mumba mangu vakapfunya chisero vakati wazviparira you have to face the punishment or wotorip. Saka izvezvi vakanditi zvonanzi ndakufanha kurara nerwaivhi ruya zuva nezuva. Veduwe ndodiiko veduwe hapana angakwanisa kundibatsirawo here kuti zvoni mhiko idzi dzipere zvadzo.